vadikani tinokutendai nokuti nguva nemisi munotisarudza kuti tandadzanei tiri mumai Chisamba show. Mumai Chisamba show tinotaura upenyu, zvatinoziva, zvatinoona, zvatinoshuvira, zvimwe zvacho tinongoonawo zvichiitika, asi ndiwo upenyu. Ndinoda kutanga nokukutendai zvikuru kudzoka zvakare pane rino svondo. Ndinoziva kuti pamusoro penguva yedu svondo rakapera hatina kunyatsobvuraudza chirongwa chedu, asi regai nditende CBM neFord Pass nekuti vanoshanda vakabatana vachitarira ugaro hwevanhu vakaremara. Regai ndipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume patiri. Ndotanga nekuno kune muroro wechidiki uyu. Makadi Mai Chisamba. Ndinofara zvangu. Ini ndinonzi Chiedza Masvovere. Ndabvawo ku Christian Blind Mission ku CBM. Tinokutenda nouvepo. Honorable. Makadi henyu Mai Chisamba. Ini ndinonzi Honorable Naspa Manyawo. Ndabvawo kudare rehurumende. Ndabva ndakuyeukai ka honorable. Muna kuona ndabva ndatanga kuti honorable musati matauraka ndakuyeukai. Ndiri kuya kune mukwasha woku ari kokupedzisira uyu. Makadiko Mai Chisamba. Ndinofara. Ndabva ku Federation of Organizations of Disabled People in Zimbabwe. Ndakamirira Senator Kupewa Noyo ari chairperson wedu. Ini ndiriwo zvakare munyori mukuru ku Federation. Ndinokutendai neuvepo hwenyu. Nyaya yatiri kuenderera nayo mberi inyaya yezvirehwa takatarisana nedziwa mupengo COVID-19. Vadikani COVID-19 tichinayo, musaidherere. Ngatirambei tichingogeza maoko edu nemvura dzinochururudzika dzine sipo, tozora masanitizer, tichigara takasunga mamaski edu asi takavhara mhino nemuromo. Mukaona chimwe chazvo chiri kunze, aiwa mapfeka ekukreshi haisi saizi yenyu nai. Togara zvakare takapatsana. Tiri kuendera mberi nenyaya yedu yekuti kwakaitika zvirehwa, kuri kuitika zvirehwa zvakawanda. Vanhu tiri kukurudzira kuti vanobayiwa. Vanhu vakaremara vane zvigozhero zvakawanda. Ndiri kuya pauri Elisa. Mazvita Mai Chisamba, makadi zvenyu vatariri nevateereri, tadzoka kwamuri zvekare. Nyaya yezvirehwa inini yandakanzwa yakatombondibatawo yakaita kuti ndinonoke kunobayiwa. Ndiye kuti vemakereke vaitaura nezvokuti zvino munembo wechikara wazouya, mukangonobayiwa chete COVID-19. Matotora yainonzi vana 666 vaya vakataurwa mubhaibheri, kwanzi denga haupindi kana ukaera wangobayiwa jekiseni. Asi pandakazova nenzwisiso yokuti majekiseni ose anobayiwa vana eBCG, epolio negwirikwiti ose dzingori nhomba dzakangofanana neCovid-19, asi hazvikonesi munhu kupinda denga izvozvo. Ndakabva ndabatsirika zvokuti zvakandibatsira kuti ndiende kunobayiwa. Mashoko makukutu ekurudziro. Zvirehwa ndosaka muchinzwa kuchinzi zvirehwa kurakidza kuti zviri kungorehwa hazvina midzi. Ndanga ndakatarisa vari pano ava, baba namai pamire, rudo rwakadai runoshamisa. Ndabatwa ndadzamirwa. Ndiri kuona kuti baba ndivo vakaremara, asi mai vari kutaura na baba vachishandisa zvimasaini zvinoitwa mumaoko. Ngatimbovauchirirai maoko. Muropafadzwe mai pamire, mugashire nyasha. Mwari vakuitirei zvakanaka. Regai ndimboenda kuvadare vedu. Chiedza, nyaya yedu iyi wakaiona sei? Tichinzwa zviri kubva kushamwari dzedu, tiri kunzwa zviri kungokurukurika, asi isu pano hatidzokere shure. Bayiwai, ngandibayiwe. Hanzi kana uchishumira vamwe newe zvishumire. Ndouya kwauri Chiedza. Right, Mai Chisamba, ini ndakaona sokuti hurema huri pakasiyana. Uye pane vamwe vane hurema hwatinoona nevane hurema hwatisingaoni. Vaya vane hurema hwatisingaoni hunenge huri mupfungwa, zvinoita kuti tisazonyatsonzwisisa mamiriro ehurema hwavo uye kuti vanozvifambisa sei tichitarisana nenyaya yedziwa vari mupengweni. Tikatarisa vamwe vedu vanenge vachimwa mapiritsi efungwa vaya, kuti umutsanangurire kuti inda unobayiwa zvakakunakira pakadai, umwe anenge ofunga kuti zvinongogona kukanganisana nemapiritsi ake. Tine vamwe vane hurema hwokuti anenge asingakwanisi kuti arambe akapfeka kana masiki mapfekero atakaita aya, inenge ichitomukanganisa. Uyezve tikatarisa vamwe vanorarama vaine hurema hwokuti havaoni. Vamwe vedu ava vanoshandisa yatinoti sense of touch kunyanya.
vanhu vanenge achida kuti abate, kuti abude anobata kunobuda kudhoko, anotofanirwa kunge achibata. Asi tiri kuti isusu covid iri pese, tikatarisa patiri kuti pamasurfaces pese, asi munhu arikuda kuti ange achifamba achiinda kwaari kuenda. Tikatarisa mai nababa pamire vamataura avava, kana mai pamire vasina kubayiwa zvichange zvichinetsa, nekuti mukaona matauro avari kuita panotoda kuti vange vachibatana chaiko, uye kuti tivati space titi tiri kuda kuti vaite 1 meter apart hazvisi kubuda. Ndizvozvo mashoko akanaka. Mufunge tikadzidza tinopona. Wataura nyaya yandingafunge kuti kuchirungu ndo autism. Handiti? Ndizvozvo rega timbunzwa, ndinovimba kuti tina mai vakamirira izvozvo. Imbotiudzaiwo nekuti nyika inoda kuziva, kana tiri pachivhitivhiti, tiri mukati menyika yedu, tiri kunze kwenyika kwese, imbotiudzai tinzwe. Ini ndinonzi Lisa, ndakamirira boka reThe Autism Organization of Zimbabwe. Ndafara kuti pataurwa kuti pane zvimwe madisabilities anooneka neasingaoneki. Autism dzimwe nguva unogona kuiona, dzimwe nguva unogona kusaona. Unogona kuona neinteraction yevanhu vane autism nevamwe vanhu. Saka sezvataurwa naChiedza panyaya yemamask, zvinogona kuvanetsa kuti vapfeke mamask zvakanaka. Saka tine chivakurudzira kuti vabayiwe, zvinhu zvakavanakira because vanokurumidza kuti vabatikane nechirwere cheCovid-19. Ndizvozvo mashoko akanaka vari kutaura. Nokuti tinongojaira zvatinojaira. Nai nomboya pamuri muroora, ndisandaenda pane mukwashangwane hetu uyo. Taura henyu. Ndabvawo kuZimbabwe Parents of Handicapped Children Association. Nyaya imwe cheteyo iri kutaurika yekuti umwe urema sevabereki unoda ngori padhuze nemwana, uchibata mwana, uchibatsira mwana. Saka zvinonge zvikurudzirwa zvekare kuti tibayiwe. Uye chimwe chikumbiro chandinacho kuhurumende, semataurirwo anongoitwa kuti kwashaya vanhu vakati vane COVID-19, kwarwara vakati vane COVID-19, tinokumbirawo zvekare kuti tizive kuti vakaremara vangani vanenge vabatwawo uye nedziwa mupengo pamadaidzira vanenge vachiita muzvivhitivhiti uye nemumaredhiyo maita basa. Ndizvozvo, asi regai nimboenda kuna honorable nezvamataura kuti kana vakutaura kuti vakaremara vatatu, vasina kuremara vatatu, hatisi taakusarudzana here? Nokuti isusu pano tiri kuti munhu ngatishandei nepfungwa. Vanozouya vachipindura mubvunzo wangu muchikamu chinotevera. Ngatisangane muchikamu chinotevera. I'm Marmaduke, by the way. Come on, let's meet the fam, the two-leggers. Food! Debbie's pretty cool, and my main food hookup. Ah! Hot cheese! Ah! Hot cheese! Something that was real. Humans and dinosaurs can't coexist. We're subordinate to it. Vanhu vari kurambana, vamwe vari kuti vakagarira vana, vamwe vari kuti vakagarira zvidziyo zvakashandwa. Varume vari kuramba kuzvigamuchira kuti tinofanira kubatsirana kunochera mvura. Asi kana taakunze kwenyika kuti tine tichibatsirana mabasa. Kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere, unofa yakalota. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Kugeza nerunako narubili, gandare mvura nerubili. Kugeza nerunako narubili, gandare mvura nerubili. Mukoko mudiwa naka. Every woman is beautiful with Ruby. Every woman is beautiful. Find yourself, believe in your power.
madikani nekuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba show. Pane mubvunzo wandabvunza pachikamu chapfuura kuti kana toti vakaremara vafa vatanhatu, vasina kuremara vatanhatu, hatisi kupatsanura vanhu here? Kana zvichitibatsira zvinobatsira sei? Kana zvichitiparadzanisa zvinotiparadzanisa sei? Honorable, tibatsireiwo. Mazvita Mai Chisamba nemubvunzo wamabvunza. Kana takatarisa kuti pazonyorwa kuti kwafa vanhu 60, 30 vane urema, ndinoona sezvinotipatsanurisa, sezvinoreva kuti 30 ava havana urema. Asi tiri paya papo futi, hurumende yakakurudzira, yakabatana nevecensus, yaikurudzira zvakare kuti tizive kuti timbori vangani vane urema senyika kuti tigowana kubatsirwa. Mazvita vairova kunzungu nekunyimo nai, ine zvayakanakira, ine zvayakaipira. Saka kana taenda pakati tinofambidzana pamwe chete. Ndiri kuuya kwauri mukwasha wangu sandaenda kuna Tau. Ndotenda Mai Chisamba nemukana uno. Ini ndoda kutaurawo zvimwe zvezvigozhero zvatinosangana nazvo. Ndakatarisa kune vanobaya nhomba. Ndinoona kuti dimwe dambudziko ratinosangana nderekuti ivo vanotibaya vacho havatorina ruzivo rwekuti munhu ane urema kana kuti hwehusope haakuone zvakanaka. Saka anotosvika achitondipa ruzivo kana mapepa ane runyoro rwandisingakwanisi kuona, uye mamwe mashoko aanotondipa anotoita kuti ndidzokere kumashure. Ndatenda hangu. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Asi kana muchitaura kudai tichinzwa urema hwakasiyana siyana, zvinobhebenura maziso. Zvimwe zvinoitwa, regai nditi ndine urombo, nekuti zvimwe zvinoitwa nemukusaziva, zvimwe zvinoitwa nemukumhanyidzana nenguva, zvimwe zvinoitwa mekungokanganisika sevanhu. Asi kurudziro iri pano ndeyekuti ngatishandei nenjere, ngatiregei kutarisa kuti munhu akaremara here kana kuti kwete. Ndiri kuuya kuna Tau. Kudzidzisa kwakusirungori kwevanhu veZimbabwe, asi navo vatinoti maservice providers vakafanana semapurisa, ana mikoti, nekuti dambudziko iri hakuna yatinoti ine solution oro inogona kugadzirwa mhinduro imwe chete. Kazhinji kutodzidzisana pamusoro kunyanya kune nyaya dzehurema. For instance, vamwe vanhu vaipiwa tsamba kuti ubve apa uenda apa, but dzimweni dzenguva una assistant o anokubetsera mubetseri wako, vaizoti ko uyu ane dambudziko haana, but vazotsanangurirwa vaizozvinzwisa kuti aiwa ane mubetseri, ane aid wake. Kozoti yanga ichitaurwa yemamask, nyaya iripo ndeyekuti yatifungei kuti kana ndikasaisa mask chii chandingavharisa nacho kumeso. Kuna anodzi face visor chinenge chiplastic chekuti unokwanisa kuona kana kutokomunicata usina kuputirwa sezvakaita semamask atinawaya. So kazhinji kurudziro dzidziso yanga iri pakati pevanoprovider o vanopa maservices nesu vane matambudziko akasiyana siyana. Izvozvo mashoko akanaka ari kujekeswa nai. Ini ndakambochibvunzawo chiya chinoita kunge chiherimende chekumeso chiya, asi mhinduro yandakapiwa handizive kuti zvirewarewa here kana chii. Zvakanzi aiwa nekuti chakashama, hachivhari, utachiwana hunogona kudini kupinda. Ndosaka muchiona vamwe vachiti mask vagozoti ichocho. Asi ndinoda kuti ndigadziridzwe kana zviri izvo kana kuti zvisiri izvo. Ndouya kwauri Murora. Ini ndinoitwa Houston, ndiri disability champion achibva kuFort Base. Ini ndine dambudziko neatinoti macaregivers edu, isu vanhu vanorarama neurema. Isu neurema tinogara mumba makabatana nevamwe vanhu vese, nevazhinji vanenge vasina kuremara, but unoona mubereki anobuda achinobayiwa, achindisiya ini ndiri mumba. Anoona mubereki achinowana zvinowanikwa nevamwe uku, ini asingakwanisi kuya kuzondidzidzisa. Saka ndine rukurudziro kwaro ndoda kupa kune vanhu atinoti macaregivers. Paya mune munoitirwawo zvakanaka,
muchinobayiwawo muchinowana zviri kuwanikwa namwe musati kanganwe tirimo mudzimba. Endaiwo nesu ngatisatore dzidziso kana chenjedzo dzatiri kupiwa nemasocial medias. Imimi muchiziva chakanaka muchikwanisa kutora chakanaka muchitisiya. Tinokumbira kuti mutirangarirewo motitirewo zvakanaka zvamunoda kuitirwawo nemiwo. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Tinogara tichitaura kuti hakuna munhu akasarudza kuti ndoda kuremara. Hakuna munhu atingati ngaangosara timbotanga nevava. Kana vari vana venyu vese vaitirei zvakafanana. Kana dziri hama dzenyu vese tiitirei zvakafanana. Nekuti kakusarudza ikapo kanounza matambudziko. Handiti taurai nyamwene? Inini ndinoda kutenda nezvataurwa nemutaura abva kutaura kuti isu semacaregivers tinavo vana vanorarama neurema hwakasiyana siyana. Haamuke, haataure, haadii. Inini ndini mubatsiridzi wake, ndoenda kunobayiwa, ndomusiya aripo. Achasara achisangana nezvakawanda zvandisina, pamwe inini ndanga ndinayo Yecovid yacho atoonayo. Inini ndomuti haabayiwa nekuti ane epilepsy, ane mishonga yaanonwa. Saka toda kubatsirwawo kuti todii isu nemacaregivers, pane mwana uyu ndo pandiri ndisamusiye. Haakwanise kupfeka mask, anobuda masiriri. Saka ndikamuvhara ari kuita maronda. Maronda aya achakonzeresa zvakawanda. Todiiwo tibatsireiwo ipapo, toda kuti vabayiwe. Asi zvigozhero zvinotaurwa izvi zvinoda kuti tidzidziswe. Mashoko akanaka, mashoko akabata. Nekuti ndizvo zvigozhero zvatiri kutarisana nazvo. Nokuti kune vamwe vanenge vari mumabasa ekubatsira asi vasina ruzivo. Zvamambotaura muno kuti kana muriwo usina munyu ukasaudla hauzivi. Regai ndikutendei Mai Chisamba nemukana wakadai. Wandoda kutenda kuti sevanhu vane usope tanga tine dambudziko rekuti tanga tisingagoni kuwana masanitizers aienderanawo nesu, asi ndoda kutenda hurumende nevanogadzirawo vakazogona kugadzira kuti mumwe nemumwe ava nesanitizer yake inoenderana naye. Izvo zvakatibatsira. Imwe yamaimboshandisa inoshandiswa nevanhu vese yaidini? Mumwe zvaisiyana nevanhu. Mumwe aigona kutanga kukwatuka maoko nekuda kwesanitizer iyoyo. Mumwe aigona kutangawo kureacta nekuda kwesanitizer iyoyo. Asi ndoda kutenda kuti iye zvinezvi hapana chinotimisa kuti tiinde tinobayiwa, nekuti hatina rimwe dambudziko ratakambosangana naro kunesu vakabayiwa. Ndizvo mashoko akanaka nai. Nyaya iri pano ndeyekuti handei tinobayiwa, kuti kana dziwa mupengo rouya hariti bharure. Hazvireve kuti hatichazofi, tinofa asi dziwa mupengo rinouya risina kurema. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Marmalade, Duke. Marmalade, Duke. Marmalade. I'm Marmaduke, by the way. Come on, let's meet the fam, the two-leggers. Food! Debbie's pretty cool, and my main crude hookup. Ah! Hot cheese! Ah! Hot cheese! Something that was real. Humans and dinosaurs can't coexist. We're subordinate to it. Vanhu vari kurambana, vamwe vari kuti vakagarira vana, vamwe vari kuti vakagarira zvidziyo zvakashandwa. Varume vari kuramba kuzvigamuchira kuti tinofanira kubatsirana kunochera mvura. Asi kana taakunze kwenyika kuti tine tichibatsirana mabasa. Kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere, unofa yakalota. You're beautiful. You're beautiful. You're confident. You're confident. Ugeza nerunako narubili. Gandare mvura nerubili.
maita yenyu madikani, tinaro dzihwa mupengo, tichinaro, asi tinogona kurirwisa chete kana taenda kunobayiwa. Muchikamu chino chokupedzisira regai nitore mukana uno wokutenda zvakaperera. CBM inoshanda yakabatana neFordpass ndo vatipa chikuva ichochi chekuti tigone kukurukura pano. Chirongwa chino nhasi tine shamwari dzedu dzakaremara dziri kudurura kutaura nhunha, zvigozhero zvavari kusangana nazvo, zvikuru sei tiri munguva yedzihwa mupengo. Topeta sei chirongwa, taurai. Basa Mai Chisamba, kurudziro yatinayo sefederation ndeyekuti vose mapoka ose ngavakwanise kuidentifya oro kuziva vanhu vane matambudziko akasiyana siyana, tikwanise kuzoenda mudzimba kana pavanenge vari vanoti vobayiwa kana kupiwa masevhisi anenge achienderana navo, nekuti donzvo redu seorganization kusimbaradza kushanda maoperations eorganization yakamirira vane urema hwakasiyana siyana. Tinokutendai nokuti hamudi kuita sarura ganda, hanzi ngatisvikei chero pane munhu. Honorable, topeta sei? Maita henyu Mai Chisamba, nditendereiwo ndikurudzire vana mai vanobuda nevana vane urema vachienda pamarobhots vachinopema. Tiri kukanganisa utano hwevana nekuti COVID dzihwa mupengo chiriko ariko. Ngatibatsiranei tise musoro pamwe tione kuti imwe nzira yatingararame nayo isiri yekubuda nevana tichienda kunokumbira munzira tingaite sei. Mashoko makukuta ari kutaurwa naHonorable tiri kuzviona mumigwagwa imomo. Uri kunyatsoona kuti mwana ari kutambura akadini, asi mai vari kufunga kuti kana varakidza mwana akaremara ndokuti vawane. Zviri kurambidzwa izvozvo. Tiri kutotyora kodzero yemunhu iyeyo, nekuti pamwe muri kuswera makamuyanika muzuva, pada muri kuswera makamuyanika muchando. Ndoya kwauri chiedza. Maita basa Mai Chisamba, ini ndinoda kungopedzisa nokuti vese vanenge vachishanda nokubatsirana nevanhu vane urema ngatingei tichiziva kuti zvese zvatinoita tingova neunhu hwokuti kana tichiita chatuita wedha kuvaka kana kuti kunge tichipa zvatinopa tinge tiine pfungwa kuti tine vamwe vatinorarama navo vane urema. Naizvozvo ndinoti kana tichivaka tinongofanirwa kungoza togona kungoisawo aya tinoti maremp ekuti vaya vane mauche vakwanisa kunge vachikwanisawo kufamba, vanengewo vainewo vasingaoni vachikwanisawo kufambawo ipapapa vachishandisa zvimiti zviya zvavanoshanda nazvo. Saka ndiri kungoti tese ngatingova ine pfungwa patinenge tichipa zvatiri kupa kana zvese zvatinenge tichiita tichingofunga kuti tine vamwe vaya vane urema angange asipo panguva iyoyo, asi nenguva ichauya anenge achizenge achizowanikwa aripo. Saka tikangogara zvinhu zvedu zvakangogadzikana hatizonetsekani mukufamba mbamberi. Mashoko akanaka ekurudziro kuti chero nzvimbo ngaisvikike, kunyange kumakombi ikoko koitwa sei kuti kusvikike nyore. Imomo muzvivakwa umu makavakwa mabuildings umu mosvikika sei? Toda kumboya kwamuri baba Pamire ndoziva kuti mune zvamunoda kutaura. Tichabatsirana namai pano hongu kuti munoda kuti kudini. Topeta sei chirongwa chedu? COVID payakatanga ndo pandakandabva kudzidza braille. So my friends akandibatsira, so many people they were saka pakaita COVID zvazvakuoma, vanhu vazhinji ndaitaura nawo tichiita zvekubatana, and for 1 year vakawanda vakanga vambodzidza kutaura neni vaya vanga vakutadza futi izvozvi kureruka kwaita zvinhu zvakuita kuti saka vatadze zvekutaura neni. Saka zvendakachizoita ndezvekuti anoshandisa ichi chainacho ichi, kana muroda kutaura naye munosenda, saka munosenda message yenyu then inosvika iri. Saka ndo zvakaita panyaya yeCovid, paitumirwa maPDF aitsanangura kuti vanhu vaende vabayiwe waite sei. Zvaichitika paari choconverta into braille, chachinjwa kuiswa mubraille obva aerenga. Saka saka zvakamubatsira, tinotenda. Then obva achiita sei zvekuti akatobayiwa katatu kese.
makorokoto vauchirema uko zvakanaka, asi zvatambotaura zviya kuti vane muchengeti wakanaka. Kana mukapa vamwe vari kuseri kwenyu chiwedzero, tinotenda. Mazviita zvenyu maipamire ndoyepamurasikana. Bvunzo wangu uri kune vedare kuti tinokwanisa sei kusvikira kuvakomana vekumakombi. Nyaya yambotaurwa kuti munhu anenge aine urema anotoda kuendawo kuchipatara kunowana rubatsiro, asi anosvika obva anzi iwewe neuche yako hamuna pamunokwana. Vanokwanisa sei kutaurwa navo kana kuti yatinoti reach out kuti vashandise disability inclusive language kana kuti vange vari vanhu vanobatsirawo vanhu vanorarama vanhu vane urema? Regai honorable vatibatsire, Nana Tauko tibatsire iwo. Maita basa Mai Chisamba. Tinokurudzirwa kuti tishandise mazupko nekuti hurumende inoshanda nemazupko iyawo. Saka zvinenge zvanetsa kana vemazupko vatadza kunzwisisa, andifunga kuti vangatadze kunzwisisa nekuti hurumende iripo pakugutsa munhu wese. Maita basa. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Ndisingazoziva kuti panguva inoda munhu kuti afambe, bhazi riri kutaurwa iri rinenge richiwanika here, asi ndiko kuedza kwacho kugadzirwa kwazviri kuitwa. Ini nyaya yangu yandoda kungotaura yekupedzisira ndeyenyaya yekuti tichine hama dzedu dziri kuchengeta vakaremara dzinonyara kuburitsa kuti pamusha pangu pane akaremara. Saka ini shoko rangu nderekuti kune vakadaro ngatibatsiranei mumakommunities kana kuti mumisha medu, kana tichiziva kuti apo pane mwana akaremara asi mwana uyu hazi kuburitswa, ngatibatsiranei tidzidzisane so that vanhu vasasvika pakunyara pakuburitsa kuti ini ndine hama yakaremara. Munhu wese ane kodzero yokuti awane kubatsirwa tichinyanya kutarisa nyaya yedzepwamupengo. Maita basa. Mashoko akanaka ekurudziro. Unoziva kuti kudinika pane zuva rauchanyarwa iwe uri kunyara nemumwe munhu. Saka tiri kuti vana venyu ihama dzedu, zvatinofanira kuvaitira ndizvo zvinofanira kuitwa. Hapana chinombonyadzisa. Nguva yedu yabva yati pere yameno, kana kuti uine shoko rimwe chete chedza, rimwe chete chairo. Chandiri kungoda kungotaura ndechekuti ndinobvumirana nezvataura neumwe wandofambidzana naye Allen uyu ataura papo kuti ngatisanyara kubuda nourema hwedu, ndokutoti towana ubatsiro. Ukabuda ukataura une dambudziko rakadai ndokuti unge uchibatsirika. Saka naizvozvo ndinoramba ndichikurudzira kuti ngatindei tinojoinawo kune misangano yavanenge vainayo vanhu vanotaurawo kuti aiwa kunoku kuti tinoita nezvakadai. Kune vanenge vaine vanorarama vasingaoni vaya, nevamwe watataura vane urema husingaoneki vaya. Ngatingovei uchingobudikira pachena ndokuti uwane rubatsiro. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Takamboita chirongwa, takanga tiine mumwe munhu akaremara akataura kuti hatidi kunzwirwa tsitsi Mai Chisamba. Tsitsi hadzina zvadzinotibatsira. Zvatiri kutaura zvigozhero zvedu neruyamuro rwekuti tigone kumira neshoka dzedu tichiita zvinhu zvedu. Saka iwewewo usaite zvekuti unzwirwe tsitsi. Honorable vazviramba izvo zviya zvokuenda kumugwagwa kunopema, izvozvo zvinokanganisa unhu hwevanhu vakaremara. Tine vane vakadzidza, vane zvipo zvakasiyana siyana, mese imimi masvika pano muri kutaura zvakanaka fani. Saka nyaya yekunzi munzwirwe tsitsi haina chainokubatsirai. Handitika munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba show, chiringa zuva chiya chinobva chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Asi Ford Pace neCBM vatiitira zvakanaka, vatipa ichochi chikuva. Regai nitore mukana wekutenda vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Taurai, tinotenda. Honorable, tinokutendai. Chiedza, tinotenda. Shamwari dzakanaka, tinokutendai. Ndinogara ndichitaura kuti nguva ifushwe, mungadai muri kuita mamwe mabasa asi masarudza kuzodzidzisana nesu kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Zvakadii kusangana zvakare pane une mukana wakadai svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Inwenyu Dr. Rebecca Chisamba.